Mhuri yeZimbabwe zvakaoma, tarasikirwa naumwe wedu Shatrisha Vibes Mumwe nhasi. Hi Chichat hey my loves, welcome back to my channel guys. Today we are not doing a video chifara pakusua wedu angari muentertainment industry Shatrisha Vibes Atisiya nhasi. Zvakaoma, tinongoti rest in peace Shatrisha. Endangari munhu aizvifarira, munhu anga asina kana pressure nemunhu, munhu aizvitira tumaskits twake. I remember achiti hanzi chiguwa remusi weMonday, and munhu he is one of those people vakatipa entertainment during COVID kune vachiri kurangarira, but for lately anga Atisiya asingachaiti maskits, and we started to wonder kuti ari kupi, ari kuita nezvei. But you know, nenyaya yekuti muindustry mawanda vanhu vakawanda, pamwe pacho tata kungoti pamwe pane dzimwe dzaakuita, asi we only realize kuti aitorwara, anzi airwara Shatrisha. And masocialites akawanda vamuposta, vana Olinda vachiti aiwa you make me smile, vana Lorraine Guyo, vana Anna Chibebi, vana Zuva, vana Madam Boss, even Maititi vatoti I want a location yekuziva kuri kuitirwa rufu so that I can attend. Tinongoti may his soul rest in peace. Wedu zvakaoma kudadira naka kupedza nguva pasi pano idandaro zvamunoona zvakaoma guys, but let's not forget to subscribe and turn on notification bell so that you don't miss out anything that I'm going to post here guys. We are in pain, and my question then comes, kuti why now posting him ashaika? We didn't see any socialite achimposta wachiti kana get also zvayo, kana kuti let's it a GoFund, or even just posting him. But now everyone else is posting saying rip Shatrisha. Asi tinongoti Mwari vanyaradze mhuri yekwana Shatrisha. Zvinorwadza, anga chiri mwana mudiki zvisingaite, and vanga vakatotarisirawo zvakawanda pamwana wavo, even iye wacho ane zvimwe zvinhu zvaaida, but ndangonzwa kuti airwara necancer, hanzi anga aine cancer and ndo yaizosvika pakumutorera upenyu. Zvakaoma. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe, like, share and comment guys. Bye.